Right, vanhu vemachechi uyai pano zvatotanga iko zvinezvi. Tiri kusangana nenyaya iri kubuda itori paherald, nyaya iri kutenderera, nyaya iri kutrenda iko zvinezvi pari kunzi illegal churches schools face closure. Mashoko ari kubuda iko zvinezvi atiri kusangana nawo ari kutenderedzwa. Shoko iri parasvika kwandiri, chinhu chatanga kupinda mupfungwa dzangu itype yemachurches ayaya anenge achiudza vanhu kuti ZANU-PF ichakutonga kusvika amen. Kana iwe uchifunga mafungiro andiri kuita kuti machechi akadaro ngaavharwe, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yachobva yapoikana. Koze zvimwe zvinhu zviri kutaurika muZimbabwe munomu, it's not normal. Zvimwe zvinhu zviri kuitika, vanhu havachashandise common sense, dzakunyima namoto iko zvinezvi. Ndo zvandava kutoona manje. Aukamu kuti munhu anoti vanhu muZimbabwe iko zvinezvi ndakudeclare kuti ZANU-PF itonge kusvika amen because of imimi muri kundiwanzira pasocial media, because of muri kundipindura zvamunoda pasocial media, and that person obva atosiyiwa akadaro ramba achinzi man of God. Imi ndakazviramba ndikati type tuzvireshe vanhu ndofanira kudzingwa zvivharwe tisari muZimbabwe macho. Zvitori nani kuti titotangidza titongosaka nemachechi kutanga kana nemachechi ari serious vasinganyanya kutaura nyaya idzodzo. Kana ndichizvitaura ndikati it's better kutoona varume vaya vanozviita anzi isusu tiri vanzi pastors for ED. Vari nane vakomana vaya because vakagara vabuda pachena kuti isusu we are not pastors for Jesus but we are pastors for ED. Vakabuda pachena so vanhu vakadaro hamboswera muchistresseka because munongoziva kuti mukangonzwa akuda kungoparidza akuda kutaura zvaJesu muti iwe usataurika, handiti iwe wagara unotaura zvaED. So kuchechi kwake unotongoenda uchitongoziva at your own risk kungoti handiri kungofollowa chechi yemusangano. That way zviri nani pane kuti munhu anouya wanda naye achiparidza Jesu achiti aiwa Mwari vari kuzodai chinji achivhura bhaibheri achidi opedza obva angokuda kumaketa zvekuti ZANU-PF icharamba ichingokutongai. Zvinhu izvozvo ndakazviramba, but tatimboonesa panyaya iyoyi yemacheches iri kutaurika iyo. Vari kunzi churches to face illegal churches to face closure. Chekutanga dauda so vanhu muZimbabwe ivava whoever ari kutaura izvozvo ari kuronga kaprogram ari kupengereka futi. Ndoumwe usoro bhangu vanhu vekanzuru. Chimwe chinhu wani chemunofanira kuziva kwavari ndechekuti kanzuru haina simba rekuvhara machechi. Hakuna, unless kana munoda kutoipa, haina simba iroro. Number 2, muZimbabwe hakuna chinonzi illegal church. Dai dzanga dziriko mungade makatodzinzwa kudhara kunzi chechi yakati iri kutosungwa vanhu izveso iri kusungisa macheches ese aya atori registered wo zvawo aya. But nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti kune macheches vakavharwa nemaland barons. Ipapo ndo pavari kuda kutaura vachitenderera kudai so, havasida kunanga straight to the point. Kune macheches akavharwa nemaland barons. Ndo macheches iwayo ari kutaura kunzi vari kufesa kuvharwa kwemachechi. They are facing closure. Those churches vekuti vakaenda vakanovaka pamawaterlands. Kuna vanhu vasinganyatsokunzwisisa chinonzi mawaterlands. If you go to Harare South uchaona anonzi mawaterlands. Unongopinda imomo unofamba any side road kuchuza uchaona kuti macheches akaenda kumawetlands kwekwe. Kokuti ndo kwavanoti mabani meme. But because of maland baron havana patience kanoida mari anongoti mati muda kuvakira apa bo tipei mari yacho mungovaka apa votoni vanhu vekuchechiwo vanenge I don't know kuti inyaya yekuti munhu ane chanenge ari holy resaka akarohwa nemanotsi ekutengeserwa chinhu manje anobva atodabo ikozoitawo vamwe vanhu kuti anenge achida kunyanya kusevha mari kungari kusevha mari mumwe make vaya ndo vanhu vanosvika vasangana nevakomana. Saka ndo nyaya hombe iripo. Zvimwe zvese zviri kutaurwa izvo I don't know imimi zvenyu the way yamuchazvibhelieve, the way yamuchazviona maoneri enyu amuchazviitawo, but ndo nyaya hombe iri panapa kuti macheches ari kunzi ari kuda kuvharwa. Machechi ayaya akavakirwa mumawaterlands, machechi akavakirwa nzvimbo dzisiridzo, but vanhu vangotaura kuti illegal churches as if vanenge vane simba. Dai simba iro ranga ratopiwa taifara zvingaiti. Because muZimbabwe muri zvinhu zviri kunetsa. Nyaya handizvo pakanetsa nyaya yemutoriro, nyaya yemachinchi, nyaya yedombo. Nyaya yemachechi ndo imwe futi, ndo rimwe pandemic iyoyi. Munozviziva kuti pandemic pakuita sei?
munozviziva. Saka ndo dzimwe nyaya dzacho dzine dzichitoda kuti dzifambirwe idzodzo. Because chimwe chinhu chiri kuitika ndechekuda Yesu, munhu ari kuuya achiti ari kuda kuparidza, handiti zvaakusanganiswa, akupedzera umwe anogona kubuda achitanga kuprofita. Kune vamwe vanhu machurches futi vanofanira kuvharwa machechiwa. Vanhu vaya vakauya vachinyemba vachiti 2023 ZANU-PF inenge yatobva, haisati yabva, ende hamunoti pamhinduro kuti what's next. Toda kutonzwisisa chechi dzakadaro ngadzivharwe, because makatamba nemanhingiriro evanhu, kutamba nemaemotions evanhu, vanhu vakashingirira vachikanda mari chegumi kuti apa waona imimi zvenyu zvakakufambirai. Izvo so matone dzimba dzitori bho, dzitori legal, dzitori pamutemo, matone mapapers. But vanhu vese vemakaswera muchiudza izvozvo, where are they now? What's next? Vachazodii? Zvichazodii? Inyaya dzoda kuongororwa dzese idzodzo, inyaya dzoda kunyatsogarwa pasi. Ende hatisi kuzokwanisa kudzinyarara zvedu, hatisi kukwanisa kudzinyarara. Kana uchiziva kuti chechi yako yakaprofitawo izvozvo bva zvaregedza kuitika, we are waiting, we are coming for you guys. Ndeipa hatina tsitsi, pakangonzi machechi apa anofanira kuvharwa, uchongoziva kuti tinenge taakutongofamba, internet aimbofeka kanganwa. Chero kana mukafunga kuti makadeleta footage tinenge tinadzo, as long as ingori face yako iri papo, kana mufunga mune makadeleta footage. Because zvinhu zvokuti takatomirira tichiti chechi yakati yatozviita, ninga atozvitaura, time iri kukwana. Koita kuti machechi tunonyebedzera kuti because zvadonyatsoonetswa, mimi muri kundiopposa inini, muri kundidai so, muri kunditi inini ndiri chinchi, saka ndakutodeclare kuti ZANU-PF ichatonga kusvika nekusingaperi. Makamira pai? Munenge mabatirwa nani? So inyaya dzirimo mudariro wamadzadiwa, inyaya dziri kutaurika iko zvinezvi, inyaya dzatinoda kuti tinyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Zvese tikanzeu kana yakauya chiti ida kupwanya illegal churches, we don't care. Nyaya dzemachurches ngazvipwanywa, hazvina basa, machurches ndo chitori problem. But nyaya yekunzi and legal schools manje, ipapo panombada kuti tichiongorora futi kuti zvikoro zvacho zvipi zvamukutaura nezvazvo. Because pane pamwe panhu pekuti imimi munyatsoziva kuti kune nzvimbo yekuti hamunombobvira makadevelopa kana chikoro kana one, imimi muchitonyima on ground vaitoda kutoita maprojects ekuti pagadzirwa chikoro. I still remember mazuva ano, I think hatina 4 days, Richard Tsvangira MP wekunoton akabuda achitaura kuzvoni inini ndiri kunetsekana nyaya yekuti kanzuro haisi kundipa land yekuti ndikwanise kuvhura land yekuti nditi vanhu vauye tiite project. Andiri kunyimwa land nekanzuro yekuti tiite project yekuti tivake chikoro, so that vana havazokwanise titi hafure problem yekuti vana vatravelese distance vachienda kunze vari kuenda kunodzidza. Bosi mwana akarozi distance anozosvika achifocus here, anenge atosvika aneta, pfungwa dzaneta kudhara, osvika otangidza futi paanobuda yangu yekunaya inei, otanga futi kurova distance iro reserere achiti nzari kudzoka. So zvinhu zvimwe futi zviri kuda kuti zviongororwe izvozvo, zvidawo zvigarirwe pasi, zvinyatsotariswa. Because pane pamwe pekuti munhu uya vanamoti chikoro checho chiri legal, isi titoona kuti chikoro checho ndochine chitoseva society. Ipapo hatisi kuzokwanisa futi kuti tingaramba futi takanyarara muchinzi makungochipwanya chikoro chekuti chinenge chiseva vana. Because pane pamwe ponyasoona kutoti chikoro chiri kutoseva vana distance wise chacho, vana vari kutodzidziswa vachitopasa vachitodidima mati aiwa because land yakadai so. Zvinoda kuti mutange maexplainera Zimbabwe kuti land yacho iyoyo pamunenge muchida kubvisa chikoro ichocho munenge muchida kuishandise chii. Because these guys vanenge vatoo mavictims at the end of the day. Havasi vanhu vekuti vakangoenda vakasvika kuti toda kuti tivake chikoro apa, vanhu vekutoti vakavharwa, and imimi munonyatsozviziva kuti vakaita sei vakavharwa. Saka zvinhu izvozvo kana land yacho musati mauda kuishandisa futi, it's very important kuti mutombogara zvenyu pasi, mutombopaka, mutombotsikira, musiye vana vachitomboodzidza, because mune musati mauda kuita sei kuishandisa. Unless kana makuda kuishandisa, it's fine, munogona kupfurira mberi neprogram dzenyu. Because tanoita futi nemi guys, munongosvika moti toda kupwanya pesa apa, toda kutopa ndingena nzvimbo zhinji dzakapwanywa nanhasi pachingori pakadaro. Pamwe pacho ukatofamba ukatoenda unoona marabhos ekuti apa pane dzimba pakangopwanywa bva patisiyo pakadaro. So hazvina zvimwe zvezvinenge zvichibatsira, handiti zvinenge zvichitobenefita. Kana chikoro cho chichibenefita society, aiwa tinobenefita, asi chechi toziva kuti haina chinobenefita society, handiti
chechi dzinazo dzinobenefita society. I don't know pamwe yo guys mune zvinhu zvamunofungawo panyaya yacho, pamwe mune dzenyu dzinobenefita society. Munokwanisa kundudza, you tell me what you think in the comment section, but nyaya ndanga ndikuonesai ndo nyaya yacho iri pana because nyaya iyoyo yanga iri kunetsa kana ndikumbonze tudza about nyaya iyoyo chichiri kunyatsoitika. Munoziva kuti inini nyaya idzi inyaya dzekuti ndinge ndisingatombodunyataura nezvadzo still example ndazongoti because ndingoya nditaure nyaya yacho because ndazongosarawo ndisina option. Saka I think ndombogumira panapa. Munondudzawo muri kuionawo sei nyaya in the comment section.